the village. My name is Makanaka Nyakupanda. On this program, we bring to you various topical issues which happen in our societies. Today, we will discuss the impact of COVID-19 on the socio-economic rights in Zimbabwe, particularly in Epworth. The COVID-19 pandemic has had far-reaching impact on the socio-economic livelihoods and well-being of a large section of the population in Zimbabwe. The government announced a raft of measures to contain the spread of the virus, to cushion businesses, and to provide social protection to vulnerable groups affected socially and economically. We visited the Epworth community to see the impact of COVID-19 on socio-economic livelihoods and well-being of many people. Some of these rights include the right to education, the right to health, the right to decent work, and the right to food, child rights, and women's rights. The COVID-19 pandemic has had far-reaching effects on the right to education and social well-being of children. We speak to parents who have children in school. Tiri kungoona kuti zvakavharwa nekuti covid but unenge uchitarisa uchitoona kuti mwana ari kutokura atiwo makore mangani mwana achikura senge inini ndine grade 0 from last year anga ari grade 0 haana kutomboenda kuchikoro kwacho zvino grade 1 yacho hapana kana chikoro chakamboendwa. Nyangwe zvikoro zvacho zvikavhurwa tinobhadhariswa school fees, zvonzi bhadhara school fees zvikoro zvavhurwa zvinovhurwa kana kuti for a month, ende kana iri month yacho iyoyo yavhurwa zvikoro maticha ari kuti abuse andimboda kunyeperai. Tiri kutoita kunge ndisu takatsvaga covid yacho kuti iuye. Unonzwa zvichinzi hurumende yakati vana ngavasauye kuchikoro vese class yese. Saka kana vana vari 50 muclass zvonzi ngavakamurane. Vari kuuya mwana wako achauya for 2 days kuchikoro per week. Handiti iwewe uchabhadhariswa mari yekunzi kana uchida kuti mwana wako auye every day kuti ndimudzidzise ndipo $2 pa 2 days dzaachauya, kana kuti unenge uchibhadhara kana $1 per day rekuti mwana wako ndimudzidzise auye neweki. Ende kudzidzisa kwacho nakusi kudzidzisa kwekuti vanenge vachimudzidzisa avanongomunyora zvavanomunyorera vomutidzokera nazvo kumba onzi iwewe chimudzidzisa iwewe mangwana ngaauye akanyora homework of which inini handamboenda kuchikoro. Plus nyangwe ndakaenda new curriculum iriko zvaidzidzwa kudhara nezvataidzidza zvino atichatombozvizivi. Mwana wangu akauya neweki, let's say mwana wangu ari grade 5 ini akauya neweki yake ye grade 5 ini handitoizivi. Handitozivi kuti ndinoansa sei. Mwana anenge achingotambudzika, mama ndiudzei kuti apa ansa ndoti chii, ndobva ndatadza. Handizvizive mwanangu, pamwe pacho ndogona ngomuudza oenda kuchikoro otodzoka akutotaura kuti mangwana mama zvezve zvamakandiudza zvezvo hazvisirizvo. Saka maticha akuti abuse zvekuti takutosheya kuti isusu tochiita sei kana kuti uone kuti mwana achazodzidza kana kuti munyatsoona kuti future yacho zvichazodika takutozvishayirwa, especially isusu tisina mari tiri kunoku. Handiti unonyatsotoona kuti kudzidza kwacho kwakutonetsa nekuti vane mari dzavo zvavo vari kuita online. Inini kana nefoni yacho handina, kana wifi yacho handina, kana magetsi acho ekuti ndiitise wifi yacho handina. Handiti saka kureva kuti izvinezvi zvinenge zvichingonzi wese akadzidza neasina exam riri kungouya. Handiti rakafanana rewangu inini ari kuno asina wifi neari uko kunana waterfalls kunanani kune mawifi inini handina. Saka munofunga kuti mwana wangu inini achanonyorei? Hapana chaanonyora. Apa ticha vanenge vachiti ndiri kutumira work online. Alright, pamwe pacho zvonzi ndiri kutumira pa WhatsApp. Ini handakana bundle. Baba havasi kuenda kubasa, inini handisi kuenda kubasa. Saka handisi kuziva kuti ndisu here tiri kukonzeresa covid kana kuti chii, nekuti ini ndiri kungoona kunge zvazvichingoda kuti dai tangorerutsirana, tangonzwisisa kuti chirwere chakangouya hachina kukonzereswa neumwe munhu, of which vamwe vanhu vakutoteka advantage yekutoti vakutowana mari nazvo. Nyangwe kunyanya ma-ECD kaya kuti achinyora zita rake nyangwe dai anga achinzi tatenda anogona kungonyora kuti TA oti kumberi kwacho ini handichaziva. Mene maholiday book atakapiwa kungomisa page 1 chete anenge kuti ndaenda kunobika mahumbwe nakungonotamba pada. Isusu mari dzacho kuti tisewa namaholiday lesson acho ma-online hatina mari yacho kuti tipote tichibhadhara. According to a Zimstats PACES report of 2020, a majority of children as of July 2020 were not able to engage in online or distant learning, and the worst affected were those in rural areas where only 1/4 of children engaged in distance learning.
This is the risk of widening the emerging and growing inequalities in education. Closure of schools during lockdown took away the protective sanctuary for children offered by schools, leaving them exposed to sexual exploitation and abuse, including drug abuse, and there was reportedly an increase in child marriages during the lockdown. We speak to some of the parents who have children in school. Zvinhu zvakaoma, handidi kukunyeperai. Sesi sedu tinogara tega kuti ndini musoro wemba, ndini mai, ndini baba. Zvakaoma nekuti taitoto kusati kwane COVID taienda tinohodhawo tichiya tichitengesera vana vechikoro maswitsi apa parodhi vachipfuura utoonawo chekurarama nevana. Plus ndine mwana atori form 4. Wandotobhadharira neizvozvo mari yechikoro. Saka unotoona kutoti zvakatondidzosera kumashure zvakanyanya nokuti nditori futi ndakatopinda muzvikwereti pakambovhurwa zvikoro apa handiti mari dzavaidzida. Saka dzina kunge dzakawanikwa nokuti hapana kwandaishanda. Chikoro vana vasi kuenda kuchikoro ndonyaya inotoripo, but handingamboti futi anyone because unoona kuti zviri nani kuti mwana ararame asina hake kudzidza but ari mupenyu, because zvinoreva kuti the chances still there yekuti arizoenda kuchikoro unless kuti timuriske kuti afe nekuda kwekuti toda kuti adzidze. It doesn't make sense to me. COVID-19 also affected food consumption and food and nutrition security as households lost incomes while food prices went up due to the inflationary shocks induced by the pandemic. Thus, the right to food and food security was severely undermined. More than half of urban households and 2/3 of rural respondents surveyed by Zimstats between March and July 2020 reported that they had to skip meals because of lack of resources to obtain food. Kutongokia pange mazata kuti ukaonawo vanenge vachirwa vachidiwa ndipo vanenge vachitoa monitora majuti vamwe vasingade hawo zvemajuti unenge wakutoitawo zvekutoneta mwana majuti tione kurarama nokuti zvinezvi zvakatooma hapana kwaunombonotsvaga mari kaiwana. Tikangovateedza wosvika kuma10 wobika kasadza kako kadiki wochinja poto unenge wakuisa kapoto kadiki kana uinira nekuti unokasika kupera wobva wangoisawo kapoto kako kadiki ndokuchava chadya vana kuma10 kana ma11 odzozvona kumazoro doka zvemanheru. Ichokwadi izvezvo kunono nditambuka hatina chii. Saka wakati uko kwawo kuno vanhu vane mari dzavo kunoku kwacho samabvotsi acho anoyasakadai teitotambura kunoku. Mr President ngaticheuke vachiuya kunoku vachitoonawo kuti kuno kune zvirema zvakawanda, kune mapofu, kune chii. Indiri nani hangu nokuti zvese ndinazvo, ndiri kuona, ndiri kufamba, ndiri kuita zvirema ngazviite zvakanaka vanhu vachibatsirwa. Mr President muri mukunza mari but mari yacho iri kugumira kuna vanhu venyu vakuvaka maplan house. COVID-19 affected millions of people dependent on the informal economy and contract and casual workers in the formal sectors, with women being the most affected. Closure of informal economy business, marketplaces, and vending sites deprived them of their sources of livelihoods and incomes. Vendors and small-scale food producers reported disruptions in the supply chains, low sales, high rates of produce leftovers, and spoilages for those selling perishable goods, which threatened profits and a decline in number of customers visiting vending sites or informal markets. There were high job losses in the retail and other service sectors, as well as reduction of disappearance of wages for most contract and casual workers. Isusu tinoshanda pachikoro chiri padhuze nepamuri panapa. Tiri security. Hatiwane masalari kana pasina vana vechikoro vachienda kuchikoro. Saka zvinhu zvakatotiomera panguva ino yatiri. Saka besides security ndiapo mabasa amaoko amekuita kuti murarame. Mabasa amaoko ataitoita taitongotengeserawo vana ivava mazepi kana pasina vana vechikoro mazepi acho haakwanisi kufamba. Hapana chatinokwanisa kuita kana kuti kudii unenge uchingoti ukafamba ukakwanisa kuti ufambe kana kuenda kumashops hazvikwanisiki. Woza hauna chaunenge uinacho, hauna mari yekuti utenge zvinokukwanira kana kuti utese.
saka chirwere chacho changotoomera. Asi mararamiro atikuita ndekukiya nekuda kuti tikazvitarisa hapana munhu asingatye urwere unenge wakauya. Kuti paya paimbonzi isusu tiri kutsvaga treatment kana kuti achisati yawanirwa treatment taitotyawo. Saka zvichinzi pamameasurements anoitwa kana negovernment kana kuti nyika yedu kana nevatungamiri pakuita kwavo vanenge vachiratidza kuti havasi kutsvaga urwadzisa asi vada kuti urwere uratidze kuti iwo unofanira kumiswawo nenzira dzipi nekudai. For example, isu takatovaccinate. Over the past months, the pandemic has harmed the poor and vulnerable the most, and it is threatening to push millions more into poverty. Indeed, COVID-19 has had a negative effect in our communities. Let us mask up, sanitize, and observe social distance. Until next time, do stay safe.